pano. It's nice to be here. Tinofara tichiungana saizvozvi zuva ranhasi rachapiwa naShe kuti tinge tichiungana tichisangana saizvozvo. Nokudza iye wakwegura pamazuva ake, iye unoende kuchena, iye ugere pachigaro chekumusoro-soro. Jehovha Mwari waIsraeri ngaakudzwe kubva zvino nekusingaperi. Amen. Nokudzawo Ishe wamadzishe wamadzimambo, Ishe wedu Kristu Jesu watipa upenyu kuti tigova vamwe vevadyi venhaka youpenyu husingaperi munaShe Kristu Jesu. Ishe waMwari wakagadzirirwa isu, Ishe waMwari wakagadzirirwa vanotenda kuna iye wakatipa upenyu. Tinotenda pamberi paMwari kuti Mwari unofamba nesu naiye Ishe Kristu Jesu uri matiri nesu patiri, iye aripo nepasenge tiri naMwari anenge ainesu. Naizvozvo Ishe wangu ngaakudzwe kubva zvino nekusingaperi. Amen. Nokudzawo mweya mutsvene waMwari, mweya wazvokwadi, azati ari Holy Ghost, azati ari mudzimu unoyera, azati ari Pio, azati ari Dameta, chizati chiri chipoko, asi ari mweya mutsvene waMwari, mweya wazvokwadi. Tinokudza mweya mutsvene waMwari wazvokwadi, iye wakabva kudenga, wakabva kuvapenyu akauya panyika ino. Naizvozvo mweya mutsvene waMwari ngaakudzwe kubva zvino nekusingaperi. Amen. Mweya mutsvene waMwari ngaagare nemi. Mweya mutsvene waMwari ngaapinde mamuri, azarure mwoyo yenyu, zvamunogara patafura dzomweya saizvozvi, kuti mukwanise kudya zvomweya kuti zvikugutsei, nokuti chingwa chazvokwadi ndiKristu Jesu, nezvokunwa zvazvokwadi iropa raIshe Kristu Jesu. Naizvozvo tagara patafura dzomweya kuti tidye chingwa cheupenyu, tichimwa kunwa kweupenyu. Naizvozvo maropafadzwa kuti musangane nevhangeri inoyi. Kudzai Mwari naizvozvo, kudzai naMwari pane kubata kwose kwatinoita mazuva ose, kuti takapedzera kuonana svondo rapfuura, vamwe takapedzera kuonana mwedzi wapfuura, vamwe takapedzera kuonana gore rapfuura, asi tichingoripo nanhasi Mwari achingotichengeta. Naizvozvo tinopa mbiri kuna iye musiki wavanhu kuti unofamba nesu unotichengetedza mazuva ose. Hakuna anofamba ari oga, hakuna munhu ungadururuke panyika ino achifamba achiti ndinofamba ndoga. Kana usingafambe naMwari urikufamba nemuchinda wenyika ino, Satani ndiabhosi. Kana usingatofamba naMwari ziva kuti urikufamba nemuchinda wenyika ino. Kana usingafambe nemuchinda wenyika ino urikufamba naiye Ishe wedu Kristu Jesu. Nzira imbiri hadzisi nhatu, dzingori mbiri, kurudyi kana kuruboshwe. Nzira imbiri hadzina kuwanda, asi nzira imbiri. Hakuna akagara pafenzi. Vai vanoti hanzi akagara pafenzi ndichazonamata kana ndadzokera kuZimbabwe, ndichazonamata kana ndawana basa, ndichazonamata kana Mwari achinge andiropafadza, ndichazonamata kana ndichinge ndaroora, ndichazonamata kana ndichinge ndaroorwa. Ikoko kutaura kwemapenzi. Hakuna ari pafenzi. Pauri kutaura nemuromo wako uchiti hausina kunamata, utotaura kutopupura nemuromo wako kuti hausina kunamata Mwari. Ndamumwe chete anonamatwa. Ndausanamate Mwari zvoreva kuti muchinda wenyika ino. Muchinda wenyika ino ndiye ane vakawanda. Ndavakawanda ndo vanoita kuda kwake, vanoita zvinoda mwoyo yavo, asi vanotadza kuenda pasi pemurayiro, vanotadza kuita zvinoda Mwari. Obva vatayo wakati noda kuti tifadze mwoyo yedu, kusvika mwoyo yenyu yafara, panofara mwoyo yenyu moziva kuti matopesana naMwari. Kana wapesana naMwari hamuzi pafenzi, mawira kune rimwe rutivi muchinda wenyika ino. Zvino musava vanhu vanogara pamafenzi, musava vanhu vanonyozera pakubata basa. Ndamubati webasa akapinzwa mumunda kunzi dakuti ucheke munda, iyo bvatoti achacheka kana zuva rovira, kana Murungu ada kudzoka ndopa ndichataka kucheka. Asikazivi mutaiwa Murungu wakachenjera, wakangwara, anoziva kuti kana nguva yakusvika yekuti basa ripere, vanhu vanotanga kuita chimbi-chimbi, unenge kurova mashotikati. Anosvika munda usina kuchekwa, anosvika munda wakachekwa pamusoro, anosvika zvose zvakanganiswa navanhu. Ndavano vari kutya iye kuti anosvika nenguva, asi vachadza kutya iye kuti asipo, vomutya asipo, voita sekuirana kwavaita, sekutaurana kwavaita. Ndozvimwe chete nevacheki venyika ino, vanorivara chaizvo kuti mucheki mukuru ari kuuya. Inguva yenyu yokuti mugadzirire,
ugadzirire kuchekwa kana uchiri kusvika kuti muzazova vamwe vachachekwa, nokuti munofanira kuvaime vanhu vachibadyive nhaka yeupenyu husingaperi. Ndamakapikirwa ushiye husingaperi neupenyu husingaperi. Upenyu husingaperi hwamakapikirwa ndokuti imi mugova vadyiye nhaka yeushiye hwekumusoro kudenga. Musava vanogara pamafenzi, musava vanhu vanonyozera pakuita basa raMwari. Ndakunamata Mwari kuita basa raMwari. Ndaiwe kunamata kwaunoita kunobatsira mumwe, kunonunura mumwe. Kana wotaura mashoko anosvika Mwari, mashoko anovaka vamwe, anosungura vanhu kubva pakusungwa kwavo. Naizvozvo hama neshama, vai vanhu vakangovarayira vanhu vari vechii. Garai marima, kwete kuda kuzorima mvura kana ichinge yonaya. Kana mvura yonaya mukwanise kuzopinda mumunda, zomugaro wene mhendi muri mumunda. Ndonguva yacho iyi. Nguva yatiri ino ndonguva hama yekuti munofanira kunge muri mumunda muchinamata chaizvo zvazvokwadi, kwete kunyozera. Kana mafuka kunamata munamata zvazvokwadi, kana musingade kunamata mobva maregedza, mobva mava vaeteni zvazvokwadi. Musatambise nguva hama uchiti muri kunamata izvo musiri kunamata. Ndaanotambisa nguva inotambisa ndeyako, haizatiri nguva yedu asi nguva yako iwewe. Zvino kana nguva yako ichinge yatambiswa, iwewe ziva kuti mazuva ako nozvanzi your days are numbered. Mwari anokupa tambo yekuti utendeuke, iwe uchizvidhodza netambo kusvika wazvisungirira iwe pamusoro pahuro pako apa netambo yaanokupa, kuti kana uchinge iwewe wamira pamberi paMwari, Mwari akukubvunza kuti seiko usina kunamata, usina kundinamata, seiko wanga usikane kundinamata, kuti pagoshayikana asumudze muromo kutaura achiti handina kuwana nguva kana handina kuparidziro. Maparidziro amukatuma Mwari vashoma, ini kwangu handina kusvika nekutendeuka kwevanhu. Mashoko iwaya achava mashoko ekunyepa pamberi paMwari. Ndamungane mumwe apiwa mukana wekutendeuka. Izvezvi uri kuzwa evhangeri ine ndikukuparidzira pano. Zvimwe handipinde newe, zvimwe hatitobate newe, zvimwe hatitoita zveupenyu hakuitwa zveupostori, asi evhangeri yatosvika munzeve dzako wekudenga vatoti gloria yasvika pauri. Mwari kana achisvitsa shoko evhangeri anosvitsa nenzira dzake uye anosvitsa nepaanoda napo. Saka iwewe ukashora evhangeri wochitawa, evhangeri yataurwa nemupostori akapfeka gemenzi chena, uyo ane ndebvu zhinji kudaiso nezvina musoro, ubva washora evhangeri yeushe hwekumusoro kudenga, ubva wati handiterere evhangeri inofanidzwa nemapostori, ubva washora evhangeri mangwana ubva wafa usina kubhabhatidzwa, wafa iwewe usina kudya chingwa cheupenyu, wafa iwewe usina kuvarwa patsva. Ipapo paunoenda kudenga, Mwari achakutonga oti iwewe hauna kunzwa here evhangeri, obva wati evhangeri ndakainzwa asi ndakashora wamakatuma kuti aiparidze. Mwari obva ati zvazvinei vandakatuma ndiye, kuna mumwe andichatuma. Nhau yarazaro jayamfuna akanyawashaya wakumusoro kudenga, akaona Razaro vagara pachipfuwa chamozesi, zvikanzi ishe wangu vari kutuma muchinda kuti anondicherera mvura atipenya nezvaro, zvikanzi aiwa muchinda. Uchionana sori distance ipapa vasvikike, vakafa vakaita zvakanaka vari kwavari, vakafa vachiita zvakaipa vari kwavari, unoonana saizvozvi, asi hamukatombosvike kana kudhibanisana, hamukatombosangana zvite kuzereva Mwari. Saka zuva iroro iwe uchati aiwa ishe wangu ini evhangeri ndakainzwa, asi evhangeri yakaparidzwa nemunhu wandisingade. Ndanga ine ndebvu, ndanga akapfeka gemenzi, saka evhangeri yake ndakaishora. Ishobva ati evhangeri haizatiri yake, evhangeri ndeyangu yandakamutuma ndikarombedza mukanwa make kuti aisvike kumarudzi avanhu. Iwo ukabva washora, wakashora shoko evhangeri yako, vakagura evhangeri yeushe hwekumusoro kudenga. Saka pese panoparidzwa evhangeri yeushe hwekudenga, vhura nzeve dzako, zvimwe mweya wako ungapone. Kushora ukashore mabasa anobatwa nemapostori, namapostori akawanda akasiyana-siyana, nokusiyana kwakaita marudzi avanhu, nokusiyana kwakaita mapostora, nokusiyana kwakaita vanhu panyika, nokusiyana kwakaita mapostora. Havazi vari vose vanobata kwakanaka nemapentekosti, kuwanda kwaakaita nokusiyana kwaakaita nekubata kwaanoita ndozvakaita mapostora. Varipo vanosunga vanhu, varipo vanobata mishonga,
varipo vanotsindikira upenyu hwevanhu nokuisa muhari wekutsindikira, varipo chaizvo vanoroora vakadzi vakawanda, voparidza evhangeri vakadzi vakawanda vachitadza kuparidza evhangeri yechingwa cheupenyu kuti vanhu vapone. Vanoparidza kuwanda, vanoparidza vakadzi vakawanda, ndiyo evhangeri yavo iyo, ndiyo evhangeri yavanomhanya nayo. Tidaitaura tuwana utu wobata tuwana tuchibharo aita vakadzi 10 obva vaparidza evhangeri yekuti shoko rakati zvaranai muwande, obva vataiwa takanzi tiwande, saka kuti wande tononata vakadzi vakawanda, obva vaparidza evhangeri iyoyo, vomhanya nayo iyoyo, vachisiya evhangeri yechingwa cheupenyu. Vauki vazhinji vanobata mishonga vazhinji, nen'anga ziripo panyika, nezvose zvakaipa zviripo panyika, nezvigumbuso zvizhinji, asi shoko rimwe chete. Uye kana riri rimwe chete, kana roparidzwa, unonzwa kuti apa paparidzwa zvaShe Kristu Jesu. Ishe waparidza shoko rake, amene. Iri kana toriparidza, tiparidze zvinobva kwatiri, asi tinoparidza zvinobva kwaari. Iye ndiye unorongedza shoko rake mumukanwa medu, kuti kana chinge tokuparidzirani. Manzwa shoko evhangeri iyoyo, mobva mati glory yakudenga kwakanaka, mobva matendeuka pakubata kwenyu, mobva matendeukira kuna Ishe kuti mupone. Dana uye evhangeri yaMwari, evhangeri yekuti vanhu vapone, marudzi apone. Ukasapona kuchechi ino yepaJerusarema izva, asi evhangeri kana wainzwa munzeve dzako iyo, obva watsvaga kuti uchapona sei neevhangeri. Kana yasvika munzeve dzako, yagara pakadzika-dzika pemwoyo wako, iwe uchatsvaga Kristu. Kana watsvaga Kristu uchamuwana. Kana wamuwana ubhabhatidzwa, ubarwa patsva, zita rako ronyorwa mubhuku dzeupenyu. Ana Paulo vakaparidza, ana Timoteyo vakaparidza, nepose pavakafamba vakaenda mativi mana enyika vachiparidza evhangeri. Havana kuparidza evhangeri vachiti tiri mapostora chete, havana kuparidza kuti tiri mapentekosti chete, havana kuparidza vachiti evhangeri ndeyemwedu chete. Asi yakaparidzirwa kwose, kuna vanotenda, kuna vasingatendi, kuna vanonamata vaMwari vasingazivikanwi, vose vakazwa shoko evhangeri, vose vakapiwa mukana wekutendeuka. Saka tiri pano nhasi paJerusarema tichikuparidzira shoko evhangeri yeushe hwekudenga, kuti ani naani anotenda kushoko evhangeri agopona. Tinomira mweya yenyu kuti mweya yenyu ipone, kuti kana muchinge mapona kudenga kugokunyorai mazita, manyorwa mazita kudenga kugova vachine nhaka yeupenyu isingaperi. Anotaurwa shoko evhangeri hama konzi glory yakudenga kwakanaka. Ukanzwa evhangeri yakubata, wabatikana nevhangeri, ndaparidzwa evhangeri panapa yemirwadza, obva wati glory yakudenga kwakanaka. Nhau dzangu dzabatwa nhasi naMwari, ndarangarirwa. Zvivi zvangu Mwari zvise pamberi penyu, zvirangarirei zvose zvandinoita Mwari, rangarirai zvivi zvangu pamberi penyu. Ukanzwa ishoko evhangeri yapinda mumunda wako, usashatirwe uchitase sei evhangeri yapinda mumunda wako, kudza Mwari kuti Mwari akanaka. Nhasi wapinda nekwangu, nditendeuke. Nawo ndeyekutendeuka. Nawo wachikuti kukuparidza ganzi iwewe, tikuparidze tikunyadzise. Hari pachakunyadzisa. Evhangeri inopinda munda wako kuti unzwe utendeuke. Unopiwa mutambo kuti utendeuke. Unopiwa mutambo kuti utendeuke. Evhangeri nhasi unoizwa pano paJerusarema, obva waenda kuLaibhera, obva wainzwa ichiparidzwa ikoko, obva wati hazvemapostori zvakadzama, obva waenda pamagaya, wazwa magaya achidzokorodza mitambo, obva waenda pamakandiro, obva makandiro achipinda zvakare neipapo, apedza kuparidzira parichibva ndibva wani pamari. Obva watoona kuti hauna kungwara. Evhangeri yaunotisa ikuramba ichingoparidzwa, asi wakwazoenda madhokoro wakuti Mwari kuchiko. Hapana unopiwa mahara, kuapostora evhangeri mahara, kubhabhatidzwa mahara, kutenda mahara, zvose mahara. Profeti Isaya anotaura achiti, uyai mutore ruponeso, mutenge pasina kana mubhadharo, mahara. Vanorwara vanofana kupona, vakasungwa vanofana kusungurwa, mahara, hakuna mubhadharo. Kuona munhu wamari, mahara, hapana
Profiti Jona chai atachika pakutaura kuti hakuna chimwe chikazochapanda kunze kwachiparadza chaprofiti Jona. Kuri kuna Jona navakadiwa ndiani? Heri ndakatumwa neshoko evhangeri ndiparidzire marudzi. Kutumwa evhangeri azvinoti ndowaKristu. Mkuru kuna Kristu naJohani ndiani? Mkuru Kristu naJohani ndiani? Zviri pachena. Asi kana mukuru anosvika akatumwa akuti iye ndiye Kristu, pasva neprobhuremu ipapo. Apasisina zvamwari zvakuitwa ipapo. Ndokupane paJerusarema ukanzi vakume paJerusarema kuti ndini akatumwa, ndini hauzati uri kuenda basa raKristu. Ukaona munhu akuti ndini pabasa rizati riri rake, mweya yatorasika zvinhu zvatofa. Basa raKristu nderekuti aumbe imba yake. Basa redu vaparidzi dzinoparidza saizvozvi, nebasa redu vafundisi nderekuti makwai aMwari tiaudze mudanga, tiaumbe mudanga, tiaparidzire zvokwadi kuti kana zvokwadi apinda munzeve dzavo vaponese mweya yavo, vagare mudanga raKristu, vatendeukira vateere Kristu. Vose vanotenda kuna She Kristu vakanzwa evhangeri inosvika yotsobata vakadzikadzika pamwoyo wavo, nokuti Mwari wakaisa simbi ravo mauri, unobva wana kubwinya kwaKristu. Shoko robva raona kugara naChenobva kusumudza kuti sumuka ufambe, ubva watanga kufamba kuna Kristu, vaKristu mumba mavo. Zvino vanhu vakati vaine nzara vaiteera Ishe Jesu Kristu vachiitwa zviratidzo zvizhinji, vanorwara vachipona, vanomatambudzika vachichengetererwa vachipona. 5,000 vanhu vaiteera zvikanzi Ishe vanhu vatovafiga neiko, vanhu 5,000 vakutiteera tane mazuva vanhu vachititeera asati mari yatinaya haikwandirani. Vazinanzvera pane kampani karipo, kampani akasaka kampani kane zvimba 5 nehove 2, asi zvinhu zvatione kuti zvinokwana here Ishe akati mweya inazvo kuno. Vakamhanya kuti kampani kaekuno kabatu kampani vaenda kwachimhanya akampani kane hove ne5 zvingwa. Ishe akati tipei tionge. Ishe akaonga zvingwa 5 nehove 2 zvikafidha vanhu 5,000. Zvakaitwa naIshe mahara. Hapana vakazodzi naMwari ipapo ngari padhake ngazotaurwa nomwari ndiupe zvingwa kuti adye pano, asi zvakaitwa mahara pachena. Vanhu vese varipo, vanhu vakadya. Vanhu vakati vapedza kudya, Ishe navadzidzi vake vakabva ipapo nemugwa vakaenda. Vakati vaenda, zvino vakati vaenda vasvika kwavakasvika, vanhu vapedza kudya vaguta, vakutanga kurangarira kuti Ishe ari kupi, Ishe ari kupi. Dhanzara yapera, matumbu adaiso maguta. Saka kukangana ukaza kuona kuti Ishe abva panapa asisiri pakati pedu, vanhu vaguta. Ndozvinoita mumakereke izvozvo kuti vanhu vanoti kana varopafadzwa naMwari, varopafadzwa naMwari ari panzara dzavo, vopiwa zvokudya, Mwari obva varopafadza nemabasa emaoko, vaane mari nesilivheri nendarama, vobva vachikanganwa kuti Ishe ari kupi. Vari kubhizi kudya kudaizvo, kudya kwakuvhara meso. Ukadza kuona kuti vadzidzi vasunguka panapa, vanhu vafamba panapa, ukadza kuona kuti Ishe atipa chingwa panapa, asisi vanhu vari bhizi kudya. Ndozvamunoita. Mwari akuropafadza, mane mabasa emaoko, Mwari akuropafadza mabhizimusi enyu aita, makuchikanganwa tsoka dzenyu kuti temberi iri kupi inonamatwa Mwari. Motakakoshesa kabhizimusi kenyu. Hazviite kuti ndivhare manje nokuti Sande manje ndendiri pabasa ndopandinoita mari manje, hazvito ndivhare. Saka makutaura kuti bhizimusi renyu rakosha kudarika akakupai here bhizimusi ake. Seiko muchingoita kunge bhizimusi rekuromba ndo risikavharwe saizvo. RaMwari rinovharwa. Towana nguva yekunonamata Mwari. Ndaiye ndakatipa bhizimusi racho saka ngarivharwe tinowana nguva yekunamata Mwari. Kwete kuda kuenzanisa bhizimusi rako iwe nebasa raMwari kuti hazviite ndivhare. Kana usiya wakavhura waisa vashandi ikoko kuti vashandi shandai, ini ndobva ndonamata. Ko ivo vashandi havachanamata sei? Watotsikira
kutsikira mweya yavanhu pane kuti vanhu vapone nezvakanaka zvakaitirwa naMwari. Wakutotsikirira vanhu vakutoti hapasisina havachatonamata vanhu havari kuswera vachishanda achikushandira iwewe kushanda sewachindei. Asi unosvika unonamata Mwari. Mwari mudiko waunonamata anotarisa vanhu kuti vanamate. Ibhizimusi ripi rinoita kuti vanhu vatadze kunamata Mwari? Vachiita zvesilivhera nendarama, mapepa akanyorwa kunzi mari, haana zvaanotipa mapepa akanyorwa kunzi mari. Ndatonyengetera achinamatira mweya yedu kuti mweya yedu ipone. Mweya yedu ndiyo yatonamatira. Bhizimusi rako iwe harifira rakaponesa mweya wangu iwewe. Imi mashefu vari kunzwa pano ane mabhizimusi. Bhizimusi rako iwewe harite kuti vashandi vako iwewe vadye upenyu husingaperi. Hazviite kuti vadye chingwa cheupenyu vachishandira iwewe. Saka iwewe ipapo kutokontribhuta kurasika kwavanhu. Mhosva iyoyo ichasika pamusoro pavo. Dai muri vamwe matotendeuka imi madzibhizimusi. Ziyai kuti kana munhu akaronamata mubvunze unonamata kupi? Unamata rini? Ndichakupa zuva rako rekunamata ndoro uchaita ofu yako iro. Kuite kutadzisa vanhu kuti vanamate uchida silivhera nendarama iwewe. Kuti anhu panovhurwa 24/7 akavharwe. Nyangwe zuva chairo rinobuda chinyura vanhu. Zuva chairo chairo nekupisa nekukura kwakaita rine nguva yerombonozorora rombobva matiri. Mwedzi usara akabata ushe. Kana nguva yakwana makiseni zuva robuda zvakare rimwe zuva. Asi iwewe vashandi vako iwe uda kuti aramba achikoshanda sewachi chete. Darika zuva racho achikuramba achikoshanda. Dai pasina kuti nyama dzinoneta waida kuti varambe vachingenga iwewe. Mombe chaiyo inozorora, dongi chaiyo inozorora, mota chaiyo inozorora. Asi vashandi vako iwewe varikufanira kunamatira mweya yavo hauri vazorore. Anenzero dzokunzwa atonzwa datopfuura nepo imi vakuru vemabhizimusi. Ndemi vacho vanopinzwa mabhizimusi ako. Kuwana basa rinokuziva kuti haunamate Mwari. Gara waudzwa kuti ndinonamata Mwari Sunday, every Sunday ndinofanira kuenda simba. Ndikatoshanda mamwe mazuva ese ari Sunday ndinofanira ndichinamata Mwari. Ukaona achikurambira kuti kana zvakadaro ibva waziva kuti ipapa hapana Mwari pabasa rako. Basa raSatani. Basa ripi? Rotadza vanhu kunamata Mwari. Zvose zvepanyika ino hazvina kana maturo. Nakabasa kache mari imbori mari iko yari kukupa. Tomboda kutarisa ipapo imbori mari yaunenge uchipiwa. Chisa value yemari yawapiwa nevalue yeupenyu husingaperi kuti zvakamira pari. Shoko evhangeri patinokupa tinenge tichikupa zvokudya zvomweya. Zvino iwe unokwanisa kukupa here zvokudya zvomweya nekamari kaanokupa iwewe ukashanda Sunday. Let's say washanda double yacho kana triple kambori kamari iko kanokwanisa kukupa here iwe upenyu husingaperi. Kana tapana pavarume takupanana zvingwa zveupenyu, takupanana zvokumwa zveupenyu zvazvokwadi tapa tafura dzomwe kuti kana manzwa shoko evhangeri kuti mutendekere kuna Mwari mweya yenyu ipone, mweya yenyu ikure. Zvino maenda Sunday maenda kubasa kwake. Hapana zvamari zvaitwa ikoko, manyenga randakaziva ikoko, maba mari matiri ikoko, mabira murungu wacho futi ikoko. Hapana kana chakanaka chasikira chichiitwa futi ikoko. Tadzira Mwari towedzera matambudziko namwe matambudziko achipaila apo. Anzi ndinoda kushanda Sunday ine madouble yacho chichaitwa hapana kana zvamwari. Umwari chaiwo watadza kuchengeta pabasa racho Sunday yacho waenda watadza kuchengeta umwari chaiwo waushaya watadza kuchengeta. Goko wapinda mutini wabira Mulungu watoita mhosva. Shoko rinoti potai muchibata masabata angu. Masabata kune kuti potai muchinamata, potai muchiungana muchinamata Mwari sondo nesondo namata Mwari. Unamata Saturday, unamata Saturday, unamata Sunday, unamata Sunday. Kuitira kuti aubatike panonamata Mwari. Aiwa hamada uri mumwe ndavatende. Tsvagai chingwa cheupenyu. Zvose zvamungadye zvimachikenini, zvimanandozi, zvinyama zvekugocha, zvimwe zvimazhinji zvezvo zvavanda zvimagango. Sanyama dzese imomo kukara kwazokwadi. Hazvina kana maturo zvese, hakusi kudya iko kwekwe. Kudya kwazokwadi ndekunzwa kwatiri kukupa iwe. Kuti mweya yenyu ipone.
unomboziya here hama kuti ukapinda pakuzvitsaurira pakutsanya chaiko, ukapinda pakutsanya chaiko maikuru, nzara mbiri unoizwa zvakangokanyika dzinopera rwere, ndanhauye nzara inhauye duku, nhauine musoro nekufunga kwako. Asi kana iwewo wazvitsaurira pamberi paMwari, uchiudza Mwari kuti Mwari, usaite kuti ndinzwe nzara kana kuzwa nyota kana kuneta, bvisai izvi kwandiri. Nguva yaunotsanya Mwari aribva kuipa simba, simba robva rawedzerwa pamusoro pako. Nzara inouya zvayatiza zvachose, nyota inouya zvayatiza zvachose. Mwari obva abata kubata kwake, mweya wamwari obva abata zvine simba. Ndainaye wanorara uyo, matumbu emunhu paanosangana nenzara dayo, ipapo mweya mutsvene wamwari ndo paanosvika obva abata, ipapo ndo paanodayo. Mweya wakuchitanga kuzokudya nyama takumboisa pasaidi, ndaa zvinoda nyama ndezvedumbu, uye zvedumbu ndezvekudya. Asi kana takutaura zvokudya zvomwe, takuchitaura isusu zvokuti takumbonyima nyama iyi zvokudya, kuti munhu ari mukati akure adye. Anodya seiko? Anodya nokuzvitsaurira. Kana tazvitsaurira tozvibvisa pakufunga ndangano dzezvekudya, matumbu emunhu paanosangana namutsvene wamwari panobva agara ipapo, obva abata nemunhu. Nezvirwere zvinorwara nevanhu zvinopera ipapo. Ndine ausa, ndinorwara nemusoro, ndinorwara nemusana, ndinorwara nemudumbu, ndine mafuta, ndine zvakati, ndine cholesterol, ndine BP, zvose ipapapo mweya mutsvene wamwari paanobata, anobva atanga kurapa zvinhu zvese izvi mumuviri wemunhu. Saka munofanira kupota muchidya zvingwa zveupenyu, muchidya zveshoko raMwari. Ndaa zvokwadi yaMwari nekuzvitsaurira ndo zvinotipinza kudenga. Vakawanda vasingade kutsanya, asi kutsanya ndiko kunoita kuti mwanakomana abate matiri, nemweya mutsvene wamwari abate matiri zvazvokwadi. Vakabvunza ichi, vakabvunza vakati Johani nevadzidzi vake, Johani Bhabhatidzi nevadzidzi vake vanopota vachitsanya, vako vachiziva Jesu Kristu havatsanye sei. Zvinozinachi vanogotsanya sei kuivo vaine mwanakomana? Kana mwanakomana achiri navo vanogotsanyeiko? Vachatsanya kana ndinge ndisipo. Pana ndisisipo ndichatumira mumwe munyaradzi achavadzidzisa, uye vachatsanya zvazvokwadi. Sezvatiri kuita nokuti tinotsanya kuti tive pedyo nemwanakomana, uye mwanakomana abate zvakanaka nezvi zvakaipa zvose zvibviswa matiri, mwanakomana abate zvine simba nezvi, ndozvinotaura shoko. Saka ukaona uchizvikudza uchiti handitsanye, kuzvikudza ikoko, kuzvikudza ikoko. Kona varwere chaivo vachitsanya, iwewe wakagwinya utsanye, anzi haina ndinotsanya, kuzvikudza ikoko. Ndakuteerera mwiri, kutadza kuteerera Ishe, kuteerera mwiri, kutadza kuteerera mweya. Mweya wako unoguta nekutsanya. Kutsanya ndo kunogutsa mweya, ndo kunokudza mweya. Munhu wemukati, uyo munhu wemukati ndiyo munhu wekudenga, asi unoda kukudza munhu wekunze kuti agova nyama yamakonye enyika ineyi nenhunzi dzenyika ineyi. Ndaa munhu ari kunze uyo achafa, achashaya, achaiswa pasi pevhu, achaura ipapo. Saka munhu wekunze haazati ari munhu wekugara uchifidha ukanyima munhu wekunze. Ganda remunhu wekunze iri rinochinja, kunaka chaiko, utano chaiko chaiko unonaka kunga kubhinya kemunhu wekunze. Ndaa munhu wemukati apona, zvinotanga kumunhu wemukati akapona akakura, zvose zvekunze zvinosimbiswa. Ndopaunoona vanhu uchisa baba havachembere, kangoramba kakasimba, iyo fesi hairatidze kuchembera. Ndaa munhu wemukati akasimba, munhu wemukati akakura.
kana munhu wemukati akasimba akakura munhu wemukati wekunze anosimbiswa zvinoenderana nazvo. Kuona munhu akafutunuka, vaya akafutunuka, ana baba vakafutunuka, vane mutsipa inoda kubokwa, vane masoseji musana uko, oziva kuti ana baba ivavava hapana zvemukati zvirimo, basa rokosimbisa zvekunze, mukati hamuna chinhu, ngwere. Varume vanonzi vanonamata Mwari vanotsanya, vanozvitsaurira. Tsanya ndokunonzi kunamata Mwari kuvarume. Vana mai havana kunzi vachaponeswa nekubata basa iri. Ana mai vachaponeswa nekuzvara vana nevarume vavo chaivo, uye vakarambirira vano kutenda. Task yenyu ana mai idiki uye inokwanisika. Yasiyana netask yana baba. Task yana baba yehuru nekuti ndovanofana kufamba neiro ribasa, ndovanofana kuparidza shoko evhangeri iyoyi, ndovanofana kuti marudzi atenderuke, ndovanofana kuvabhabhatidza marudzi kana achinge atenderuka, ndovanofana kuvaparidzira kuti varambe vari muna Kristu saizvozvo. Basa roramba rakabatwa nana baba, kwete kuti ana mai votobva vaganhira tinoita basa nesuwo. Aiwa, basa itai kweni ikoko kuna ana mai, dzidzisanai ikoko. Basa iri nderevarume, siyai varume vaite basa. Ana mai kwapa basa ukati amai paridzai izvezvi, vanotaka kuparidza makuhwa avo panapa. Kuti vakanzwa chitukwa namai nhingi uko, ndiorekere vhangeri yanhasi. Musaita makuhwa. Makuhwa hana kunaka. Obva vati nayo iyoyo. Apa wane mapesinari avo. Haisi evhangeri yeKristu iyoyo, haisi zvatiri evhangeri. Saka Mwari akataura akati ana mai ngavagare pasi, ana baba ngavabate basa. Saka ukaona vadzidzi vose papasina kana mukadzi kana 1 pavadzidzi 12 varume vaifamba nebasa. Hakuzi kuti ana mai vanovengwa, hakuzi tinovengai ana mai, asi inhau yekuti ana mai vaziye nzira, vaziye mufambiro wavo, vaziye kubata kwavo. Ndabasa raMwari neoda chaichairi neoda, haisi bheke. Uchida kuona kuti basa ratoti basa chairo ronzi revarume. Tobodzoka kunyika, ngatidzokei kunyika. Sikataure mapresident, tane mawiki mapresident anopinza vakadzi pamapresident. Munoziva magangster aya, magangster. Tomoenda paSouth Africa, magangster eSouth Africa. Hapana kana gangster wani mukadzi pamagangster ese. Zvino kana ana mai vachadza kuita magangster chaivo, vakangobata here basa raMwari, vakarisimudze, vachadza kusumudza ire panyika ire kuti gangster, kudanzi gangster, ndiri mukuru wemagangster. Avo varume chete. Varume vavo vanga vachibata basa, vakautogowirirana kuti varume takunoba kwakati, vakutoenda ikoko, vakati ndikigava, vakutonouraya ikoko. Panenge paine kaelement keushingi, pane kaelement kehurume, kana kaelement keshumba. Saizvozvo maelements waya hamufamba wanika munhu wechikadzi. Saka basa rakadaro haribatwi naana mai naturally, pasina kuti hanzi Kristu akatifira. Ngatimbotangai panatural pedu patiri chaipo chaipo, tombobata panatural toone zvinoitika here kana kuti hazviitiki. Hazviitiki. Zvino kana toenda kubasa raMwari, vose vakaparidza shoko evhangeri, vakafamba neshoko iri. Ana Andrea vakafamba vachitema nematombo. Ana Pauro vakasvika pakutushirwa maziso nebasa iri. Vari ana mai vaizvikwanisa here? Nauye basa iri ine kaelement keushingi, pane kaelement keushumba kana wakubata basa iri. Maelements iwayo anowanika munhu wechirume. Pane kamwe kaagression kebasa kanofana kupinda munhu wechirume. Tarira Sauro asati akunzi Pauro, basa raitaita basa rekuita sei Sauro. Sauro aitotaura kuti maKristu akaungana kugande ikoko, kusvika ikoko vadamburana semusoro kubva kuvakuru kusvika pacheche. Pauro
kusvika mwana aona kuti uyu ane uzhinji hwandinoda, ane kubata kune simba ende ane kutenda kwaanenge ainako pazvinhu zvake, ndiye wanoda kuti andishandire. Ari bhizi da kuenda kunouraya vamwe vaKristu, Mwari abva asangana naye munzira akamurova mucheka pamavo, munazvimira uko munatedza kuona andinondirwisirei iwe. Akati Mwari, timi here Mwari zvinanzi ndatinondirwisireiko nhai Sauro? Kubva nhasi ndakukupinza basa, hauchanzi Sauro akunzi Paulo. Enda kuguta rakati uchaona murume achazokunamatira ikoko, achakusvinudza meso ako akaita pofu ipapo ipapo. Kusvika Paulo atendeuka Paulo akabata basa neuzhinji, mabhuku mazhinji nekufamba kuzhinji kwakazoitwa naiye Paulo ndiye akazobata. Saka pane ka element keuzhinji, pane ka element keshumba, pane ka element keaggressiveness, pane ka element kechirume kanofanira kunge kari mumunhu kuti afambe nebasa iri. Tabva ikoko tobva taenda kuti ana mai vanoenda zvakare kumazuva avo vanoenda kumwedzi, basa haribatwe nemunhu akasviba. Kuti tava kuti chimvurai basa amai vanzi handisi kukwanisa ndakasviba, basa iri haribatwe neakasviba. Saka Mwari akagara ataura akati aiwa nhau iyi inonetsa, saka ngatigare tavabvisa panhau idzi kana batwe nevarume basa iri. Saka namai vachinzi vabatsiri vazvokwadi, vabatsiri pabasa iri, kwete pakubatsira kuita basa kuti anzi vanhu vakamira vakavhura bhaibheri vajamba nemagogo vachienda nekuko vachipesuka pamberi pebasa raMwari, kwete. Mwari akataura kuna Timotiyo makuti vanekuti zvaiva zvakudhara zvamazuva ano, orai zvamazuva ano zvacho zvinotangira pana Timotiyo ichiaenda. Timotiyo amutaura achiti Mwari haadi kuti ana mai vamire pamberi pekereke, asi gare pasi vaine kuzvininipisa nekuzvidzora kwose. Saka namai zvidururei zvazvokwadi pamberi pavarume venyu, pamberi pekereke. Mukuru wekereke ndiKristu, mukuru weimba ndiBaba. Oda yakagadzirwa kare, hakuna anojamba oda, kusiri kuzvikudza asi kuri kureva zvokwadi. Zvokwadi kugadzirisa chingwa ichi. Varipo vazhinji vanobva vatotsamwa neevhangeriyo kuti yakadhakwa, zvinoda kuparidza, munoda kuparidza kupi kwamunoparidza? Paridzai ikoko kuna anamai. Mitambo yanamai yapere, itai mitambo yanamai, kuparidzirani ikoko. Ruwadzano rwonzi ruwadzano rwonzi rwanamai, ikoko ndokunomedza shungu kuti kuparidza zvazvokwadi, sipo zvokuparidza woparidza, hapana anokusunga izvo zvenyu, kana anokurambidzai kuparidza shoko yevhangeri. Evhangeri ndiye munhu wese. Kufemera kwatinoitwa nemweya ndokufemera kwachapita iko kuri kuna anamai ikoko. Asi kana takutaura zvekereke, takutaura zvinoda kubva kuna anamai kwadiki kwakuru vese, basa rinotungamirirwa nana baba. Siyai anababa vaini, anababa vana kupera panyika, anababa vakawandisa vanobata basa. Tikapera anababa zvokutoti anamai totova pabasa iri, ipapo tisu toenda kutadzira Mwari, tisu toenda kutadzira mweya. Mabasa itai mabasa ikoko anapa, itai rovadzano, hapana kurambidza rovadzano. Kana muchida zvakare kuungana nevamwe moungana nevamwe, kana muchida kuungana nevamwe makereke moita mapungwe enyu muri vega ikoko morovadzana, cheche yekwakati nerimwe rovadzano yekwakati mombosangana moita mitambo yenyu ikoko, hapana zvakaipa panezvo. Tupinda mbuku chabata kuna Johani 6:22 mukati. Kubva pakutanga payo pa6 kubva pa1 kupinda kusvika pa21 inhau yanga ichitaurwa, nhau yezvizvingwa zvakanga zvagadzirwa. Vanhu vanga kufa nenzara, pasi pakanzi pane zvingwa zvishanu nehove mbiri. Ishe akanamatira hove kusvika vanhu vaguta zvokutadza kuona kuti Ishe hasichazi pakati pedu. Ishe akasunguka akaenda, vakamutera ikoko. Ishe akaona vachiuya zvikanzi ndinoziva kuti hamusi kuuyira kuti hanzi muri kutsvaga zvokwadi, asi zvamuri kutsvaga muri kutsvaga kusa kungu.
Zvakawanda vakadaro vanotsvaga Kristu, asi vanotsvaga Kristu vachitsvaga kusunungurwa, vachitsvaga kuti vasunungurwe pamabhizimusi, padzimba dzavo nemabasa nezvakasiyana siyana, asi vasingatsvagi iye wacho unopa upenyu, asi vanotsvaga zvinogutsa zvedumbu zvepamwiri yavo, vachitsvaga tsvaga zvinogutsa ivo mumweya yavo. Tsvagai Kristu nomwoyo unoda, mutsvagei zvazvokwadi muchitsvaga kuti mweya yenyu ipone, kwete kumutsvagira kuti musunungure pamabasa iyo ayo anonzi masekondari, mutsvaga kuti mupiwe vana, ngoma kuti mupiwe vana, ayo masekondari ayo. Chekutanga tsvaga Kristu achawanika, zvimwe zvose zvinowedzerwa kwauri. Una basa, tsvaga basa, asi zvautsvaga basa iwewe chakuunza patemberi inawe kutsvaga basa. Mwari obva anzwera mwoyo wako, obva ati munhu ingapa basa munhu. Ndozuva rake rekupedzisira kumuona pano, ndozuva rekupedzisira zvazvokwadi muchamuona munyika anenge ane zvikwanisiro zvokutadzira Mwari. Saka uchizona vangu vachiti vakasunungurwa, kusunungurwa kwavo kunongwa kwenguva diki. Kutonga usina basa, Mwari anokupa basa, asi anokupa basa zvenguva diki zvokukuona achikutesta. Obva wafoira test, wapinda basa, wabva waenda kubhava, first pay yaperera kubhava, second pay yaperera kubhava, third pay yaperera kubhava, kumusha ubva watoziva kuti anzi wakushanda. Vanongona paFacebook, mukomana achinja hembe, chinja bhutsu, achizvitera nemari, asi vabereki vachitamba namo, vachinhonga masosve nemiromo. Mwari obva akuona kuti mukomana atadza testi achamupa. Ndatesti anamupa ndeyekuti tikamupa mari acharamba achinamata Mwari here. Zvino manja uzive kuti paunouya kuenda uchitsvaga basa, ndinouya pamberi paMwari kutsvaga basa, wakaipa neakandira pasaidhi akabata muchiuno, achiti Mwari mukona mukomana uyu hakunei uyu. Sezvakaitika pana Jobho paya, ini ndioriko uriyo mukutaura kuti uyu hakunei uyu, uyu chaanogoda chete imari. Ukamupa mari mukomana uyu, hamufi mukamuona kuti achikunamatai. Mwari obva ati aiwa kwete, mupei tione. Satani obva ati mupei tione. Mwari obva akaita Satani usagume mukomana, usiye, usamufurire, usiye aiti ndakwake tione kachafamba sei. Iyo ndokuonobva wanzi basa iro. Basa rovha rovha wanzi pei iyo. Pei ipinda kunokubhawa. Hambe kubhawa. First month kubhawa, second month kubhawa, third month kubhawa. Satani akamira zvake akabata muchiuno achiti mazona zvadai kuudzai Mwari obva achaiwa mupei imwe tambo, achatendeuka zvishoma, mupei imwe tambo. Obva wapiwa imwe tambo dzimwe 6 months auko uri kubhawa. Satani obva ati ndakakunda mazona kamari, ndaitaura chokwadi, ndakagara namuona tozokubata togarisa pasi tokubvunza dai muno chiko chirikumonyanoitika. Obva ati Satani akatipinda. Satani obva ati inini ndakadza Mwari sakubata, wakaita sekuda kwako iwe. Saka zvizvi zvese zvatinoti Satani aiwa, zvimwe zvacho ndiwe. Tisinamboisa Satani mukati pazvinhu zvako, zvimwe zvacho ndiwe. Mwoyo wako wagara uchida izvozvo, asi zvikwanisiro zvako ndo zvausina. Zvino kana Mwari azokupa zvikwanisiro, ipapo waita dangerous. Mwari obva ati bvisai basa, mutorerei basa. Ndamukomana uyu autoramba achiita wesi pazvaari kuita. Pamuva paramuzi mutorerei basa. Watorerwa basa, ipapo Satani obva ati Mwari pana basa ramutorera uyu, murume uyu achasvika pakutukai murume uyu. Mwari obva ati haangandituki, achatendeuka, achadzoka kwandiri. Satani akabata muchiuno, asati akakutamba newe, akangokutarisa chete, achiboona chete, denga rakakutarisa. Satani akakutarisa, hapana akatamba newe, vanhu sakangokutarisa so, ndakuona kuti achaita sei ngomana. Ipapo ndipo unobva wati iwewe une zano rako unobva waenda kun'anga kunoromba. Usvika ikoko ubva waenda kuna godobori, basa rako rakapera, ndofungidza kuti nditete vangu.
mandazi amai yakandishandisira mishonga kuti basa rangu ripere ndozari vakandimaka vanhiva godobori akapfekwa genasasha obva wadondo vari mishonga yacho tinayo pano tinozvipedza obva wapiwa mishonga ipakwekurobo obva watanga kuuraya tsidza rese kudaisu satani obva adzoka zvakare pamberi pamwari kuti mazoona ozoti ndini mazoonaka ndakakudzai kuti mukomana uyu mukamutorera basa anokutukai tarirai zvaakuita akupedza zinza aka kangori kashort example chite kanako kashort example kezvinoitika muupenyu hwavanhu vanhu vasina kutenda vanotsvaga zvenyika yedu vachaza kutsvaga mwari asi ukatsvaga zvamwari kudenga fesi obva wapirwa zvimwe zvese izvi ukazvipirwa unogona kuzvimaneja nyange basa rikapera ukanzi izvozvi ndikazofundisa ndichashanda hapana pandicharomba hapana pandichatunga mwari hapana pandichashaya kutenda asi iwe nokuti iwewo una kutenda pakutanga wakatsvaga zvikwanisiro ukayanga mwari uchitsvaga zvedumu uchitsvaga hove dzekudya nechingwa mwari akakupa hove nechingwa ukaguta dumu rako wapedza kuguta ipapo ukamukanganwa kuti mwari ari pano kusvika mwari asumuka afamba aenda nevadzidzi vake mudzidzi aienda nevadzidzi vake kuti mwari anga ari pana paenda kupi makasvimirwa mamuchidya vakatsinzira shama muromo kudaipo tadza kuona kuti ishe hasisipo panapa usati nakuvana vasvimbirwa chaizvaona vandakakuraririra vanhu akadya zvokusvimbirwa kwete zvokuguta zvokusvimbirwa zvokutuka mari zvezve vandakakuraririra ndozvakaita vakomana vapedza kudya hove dzavapiwa naishe vakatakakurarira kutobasa kahuri kutogorara kusvika ishe asumuka nevadzidzi vake chinyararire vakaenda vanhu vakasara vakarara nemukara kwavo ndozvamunoita muupenyu huno totaura nezvavo mwari anokupai zvikwanisiro anokupai mabasa anokupai zvokudya usiku nesikati anokupai zvokupfeka pamuviri yenyu asi mobva marivara mobva makangana kuti unonamata mwari zuva rekunamata mwari unonamwari rwendo rwake ndorambonona hama mekakati amboenda kubichi amboenda kumoo zuva rekunamata mwari pese afanira akabatwa nebasa akaisa musoro pasi ari munhu achisakura akanoshaya zuva hwande rekupa mwari atitomboti zuva futi nekuti hakuna vanonamata zuva rese vanhu vanamata half day chayakatorembesa 4 hours kazhinji 4 hours anoshaya 4 hours kubva pama-hours makani kurivara musarivare pazvinhu zvokunamata tsvagai mwari achawanika danai kwaari achimupenyu zvimwe zvose zvinowedzerwa muupenyu hwenyu maropafadzo zvose zvinobva kudenga zvinobva kuna mwari zvive panyika ino hapana chinobva panyika ino chinopinda muupenyu hwako imwe asi zvinhu zvinobva kudenga ndozvinouya muupenyu hwako vakangwara unoziva kuti mutambo unopedzerwa pamweya kana pamweya vakarohwa 10 not panyama hapana chaunoona anda chigundurungu svika vanhu vakarikuiva anzenge dzinodaiwo ndavakarohwa 10 not pamweya hakuna kana chinhu wakaipa akakudzvanya kare kare akahwina asi vakahwina pamweya vakasimba pamweya vanozvitsaurira vanotsanya pamweya vari pedyo nemweya mutsvene wamwari vanenge vakahwina pamweya mwari obva ataiwa upenyu hwavo wakasungwa nevakaipa sunungurai zvisungo zvezvo zvinotanga kubuda kusvika pachena pamberi pamwari zvichida kuti takasunga munhu zvinoripota zvega kuti tarirai takasunga munhu mwari obva tisunungurai zvinhu kuona upenyu hwenyu sununguka vakasina mabasa vane mabasa vanenge vasina vana vakutobatawo vana maoko ndozvinoita mwari ndozvinoita chingwa cheupenyu saka ava mangwana vanhu vazhinji vakanga vamire mhiri kwegungwa vakaona kuti pakanga pasina rimwe mugwa duku ipapo asi iro rimwe makanga mapinda vadzidzi vake vari maviri uye kuti jesu haana kupinda mugwa navadzidzi vake asi kuti vadzidzi vake vakanga vaenda voga asi mamwe magwa maduku akanga abva kutabhiriyasi mukomo akasvika pedyo napavaidyira zvingwa ishe amboonga achivongera zvingwa izvi zvino vanhu vazhinji vakati vaona kuti jesu haapo navadzidzi vake vakapinda vamene mumagwa maduku
vakaenda mhiri kambanana ume vachitsvaga Jesu. Zvino vakati vamuwanda mhiri kwegungwa vakati kwaari, Rabi, mauya pano rinhiko? Jesu akavapindura achiti, zvirokwazvo ndinoti kwamuri, hamunditsvaki imimi nokuti makaona zviratidzo, asi kuti makadya zvingwa mumaguta umu mukaguta. Ndozvamunotsvagira izvi. Hamusi kutsvaga kuti hanzi muzwe shoko kana kuti mupone, asi makanzwa kuti makadya zvingwa zvakapera makuda nhasi zvino futi. Ndozvamauyira pano mane nzara mudai kupusha iwe apanapo. Musabatira zvokudya zvinopera, asi zvokudya zvinogara zvoupenyu husingaperi, zvamuchapiwa nomwanakomana womunhu, nokuti Baba ivo Mwari vakaisa chisimbiso kwaari. Zvino vakati kwaari, tichaiteiko kuti tibate mabasa aMwari? Jesu akapindura akati kwavari, basa raMwari ndiro kuti mutende kuna iye waakatuma. Basa raMwari ndiro kuti mutende kuna iye waakatuma. Ndozvakamirira pano kuparidza shoko evhangeri yese, kubva pakutanga kwayo kusvika panguva ino, kubva paudiki hwayo kusvika panguva ino, kubva risandabaro evhangeri yaiparidzwa navo vakafamba, vaiparidza evhangeri kuti mutende kune waakatuma, iye Kristu Jesu. Tendai kuna Ishe. Ndo nhau dzese kuti tendai kuna Ishe, tendeuka. Jesu akapindura akati kwavari, basa raMwari ndiro kuti mutende kuna iye waakatuma. Zvino vakati kwaari, munoita chiratidzo chipiko kuti tione titendeuke tikutendei? Imi munobateiko? Madzibaba edu akadya mana murenje sezvo zvakanyorwa zvichinzi, wakavapa zvingwa, wakavapa chingwa chakabva kudenga kuti vadye. Zvino Jesu akati kwavari, zvirokwazvo ndinoti kwamuri, wakanga azati ari iye Mozisi wakakupai chingwa chakabva kudenga, asi ndiBaba vangu vanokupai chingwa chazvokwadi chinobva kudenga. Nokuti chingwa chaMwari ndicho chinoburuka kubva kudenga, chinopa nyika upenyu. Zvino vakati kwavari, izvi tipei chingwa ichi misi yose. Jesu akati kwavari, ndini chingwa cheupenyu. Unouya kwandiri hangatongovi nenzara, nounotenda kwandiri hangatongovi nenyota. Asi ndakakuudzai kuti makandiona asi hamutendi. Zvose Baba zvaanondipa zvichauya kwandiri. Nounoya kwandiri handingatongomurashikirwe kunze, handingatongomurashiri kunze, nokuti handina kuburuka kudenga kuti ndiite kuda kwangu inini, asi kuda kwaBaba wakandituma. Kuda kwawakandituma ndiko kuti pazvose zvaakandipa ndiregere kurashikirwa kana nechimwe zvacho, asi kuti ndichimutse muzuva rekupedzesera. Ndozvakatumwa Ishe. Nechinangwa chaBaba chekuti zvose zvaakapiwa aregedze kurashikirwa kana nechimwe zvacho kana wani, uye kuti agochimutsa muzuva rekupedzesera. Ndiyo evhangeri yatokuparidzirai pano mazuva ose, tichikuti tendeukirai kuna Mwari, ibvai pakusarurama, uyai pakururama kwaMwari, tsvagai Mwari achiri pedyo, mwoyo yenyu ngaitendeukire kuna Mwari, tsipa yenyu ngairegedze kuomarara, misoro yenyu ngairegedze kuomarara, madzoro yenyu ngairegedze kuomarara. Tendai kuna Baba, mutenda nekwandiri. Ishe anotaura, tendai kuna Baba, mutenda nekwandiri. Akamutuma kuti atendese marudzi, kana marudzi atenda agowana upenyu husingaperi. Saka pana kana mumwe nemumwe akadokudza arashikirwa. Saka tinopota tichiitirana mwoyo murefu, tichikanganirana zvivi, tichireurirana zvivi zvedu, tichifamba tiri pamwe chete samakwai ari pamwe chete. Asi kana pakati pedu pakaita muhedheni wazvokwadi asingade kuponeswa kwamakwai, asingade kuona kana ani nani anopona pakati pamakwai aya,
munhu iyeye ari kurwa naKristu. Shoko rinotaura chiti kana paine anodzivisa vaduku ava kutenda, zvakafanira kuti asungirirwe guyo pahuro yake apa, akandirwe gungwa, anyure momune kusingaperi, asaonekwe zvachose. Basa reakatuma Ishe wedu nderekuti atendese marudzi. Kana marudzi atenda, obva ava paupenyu husingaperi, ovamutsa muzuva rekupedzisira. Zvinobva namuprofita achisunga kereke, achisunga marudzi, achivaitsindikira mweya kuti hapana anoprofita pano, hapana anoona pano. Munhu iyeye rinonzi gava, anorwa naKristu akatumwa, anorwa naakatumwa, anopesanisana iye neshoko raMwari, anorwa naKristu amene, anorwadzisa mweya waMwari, anorwadzisa mwiri waMwari. Munhu akadaro kwaona uri muprofita uri kwauri ikoko uchitadzira Mwari nezvinhu izvi, ziva kuti wewe naMwari hamudyidzane zvachose. Wakafanira iwewe kuti mutsipa wako tiusungirire ziguyo zombe, kudaiso tokukanda kugungwa, toregedza kukuona zvachose. Haufanira kumboonekwa natresi yako zvachose. Wakaipa, unoitiva zvakaipa, unotadzira Mwari, unotadzira mweya yavanhu vaMwari, uchidzivisa vanhu kuti vapone iwewe. Ane nzeve dzokunzwa nganzo zveramweya pakereke. Zvose Baba zvaanondipa zvichauya kwandiri, neunouya kwandiri handingatombomurashiri kunze, nokuti handina kuburuka kudenga kuti ndiite kuda kwangu, asi kuda kwawakandituma. Kuda kwawakandituma ndokuti pane zvose zvaakandipa ndirege kurashikirwa kana nechimwe zvacho. Unotarira mwanakomana nokutenda kwaari ave neupenyu husingaperi, neni ndichamumutsa pazuva rekupedzisira. Zvino vaJudha vakamumuna pamusoro pake, nokuti wakati ndini chingwa chakaburuka kudenga, uyezve wakati uyu haazadari Jesu here, mwanakomana waJosefa watinoziva baba namai vake vanogara marainomu. Akutaura mashoko akadai so, kusatenda ikoko. Zvino ungagoti seiko ndakaburuka kubva kudenga? Jesu akapindura akati kwavari, musata mumuna henyu pakati penyu. Hakuna munhu ungauya kwandiri kana kuna Baba vakandituma vasingamukweri kwandiri, neni ndichamumutsa nezuva rekupedzisira. Muvaprofita makanyorwa kuti vachadzidziswa vose naMwari. Hapana achadzidzisa mumwe pana, asi tose tadzidziswa naMwari. Evhangeri handikuparidza panapa haisi kubva kwandiri, asi iri kubva kuna Mwari. Iyi ndandikuparidza pano. Saka hakuna unodzidzisa mumwe pakati pedu, asi mudzidzisi ndiMwari. Uye hakuna uya kuna Mwari asina kukwerewa naiye Mwari wacho. Mumwe nemumwe wakazvinzwa kuna Baba akadzidza unouya kwandiri. Handireve kuti kune munhu akaona Baba, asi uyo unobva kuna Mwari ndiye wakaona Baba. Zvirokwazvo ndinoti kwamunhu unotenda une upenyu husingaperi. Ndini chingwa cheupenyu. Madzibaba enyu imi akadya mana murenje akafa kuti fi. Ichi ndo chingwa chinoburuka kudenga, kuti munhu achidye arege kufa. Ndini chingwa cheupenyu chakaburuka kudenga. Kana munhu achichidya chingwa ichi chararama nekusingaperi. Chingwa chandichapa inyama yangu iyi, upenyu hwenyika. Zvino vaJudha vakakakavara pakati pavo vachiti, munhu uyu akatipa seiko nyama yake kuti tidye? Muroi mhani munhu ada kudya nyama dzavanhu panapa? Jesu akati kwavari, zvirokwazvo ndinoti kwamuri, kana musikatongodyi nyama yangu iyi yomwanakomana womunhu nokunwa ropa rake, hamuna upenyu maari. Paanotataura nhau dzapaseka dzatakutaura panapa, dzanhau dzepaseka dzatakutaura panapa, paseka yokusangana nechingwa chazokwadi, kusangana nenyama yaMwari, nekunwa zvokunwa. Iyo ndo ropa ratinonwa. Raspberry ratinonwa papaseka yenyu
tinofananidza neropa painonyengeterera yonamatirwa ratoropa iyoriri achazi mazowe atakumwa zvazvomweya zvakutoitika paipai ratoropa patonamatirwa zvimba zvisina mbiriso azvisati zvaazvimba yanyama yaishe kristu jesu pamakadya paseka maprista vaikutambidzai chingwa maoko kuti dzokorodzai mashoko aya izvi ndo nyama yenyu yatakudya mumuviri medu obva madya chii nyama yacho imo mapiwa mukombe obva mabata mukombe so obva manzi dzokorodzai mashoko aya kuti iri ndo ropa renyu Mwari ratakusangana naro obva mwanwa ropa raMwari kwete kuenda unotema munhu kugocha nyama yemunhu wauroyi una denga rinopindwa nawakadaro ndiyo yakatorwa navaroyi vasatani diablos vakati isusu kunamata kwedu mani paseka yasatani diablos ndiyo yokugarira nyama dzavanhu chaidzo obva wadya nyama dzavanhu obva wamwa ropa ravanhu chairo ndokunamata kwasatani asi kunamata kukupinda kudenga kukupinda kuushe hwaMwari ndokwekuti tisangane nenyama yaMwari neropa raMwari vasingadye paseka havatombopindi muushe hwaMwari saka kubvana kuchechi kwenyu kwamuchipinda chechi musingadyike chirayiridzo icho chirayiridzo ichi mukaona musingadye chirayiridzo ichochi musingadye nyama yaMwari nekumwa ropa rake hamungofa vakadhibana naMwari pamweya ishe pano achikumusai hamuki ropa rake harimo mamuri nyama yake harimo mamuri hapana chake chiri mamuri obva atsvaga shoko rake obva arishaya futi zviri nanakawanwa shoko asi hazvibatsire kuwana shoko pasina zvipenyu ndezvipi zvipenyu ropa raMwari nenyama yaMwari unodya nyama yangu nounomwa ropa rangu une upenyu husingaperi ini ndichamumutsa nezuva rokupedzisira nokuti nyama yangu ndizvo zvokudya zvazokwadi neropa rangu ndo zvokunwa zvazokwadi unodya nyama yangu ndeunomwa ropa rangu unogara mandiri neni maari baba vapenyu sezvawakandituma neni ndichararama nababa saizvozvo unondidya uchararama neni izvi ndicho chingwa chakaburuka kubva kudenga hazvina kuita samadzibaba enyu akadya mana murenje akafa unodya chingwa ichi uchararama nekusingaperi wakareva zvinhu izvi masinagogu achidzidzisa pakaperaunaume apo ishe dzidzisi mukuru vaidzidzisa marudzi adzidzisa vanhu vake kuti vanhu vake vapone vanhu vake vadzidziswe pazvinhu zvose kuti vade Mwari vatendeuke kuna Mwari mashoko aya ndazvokwadi haazati ari mashoko anobva kwandiri haazati ari mashoko anobva kumunhu ndamunhu hakuna munhu ungadzidzise mumwe munhu asi munhu unodzidziswa naMwari zvose zvamanzwa nese zvamuchanzwa zvinobva kuna Mwari evhangeri ndaparidza kubva pakutanga kusvika panguva ino hapana kana changu chandaisa ipapo asi zvose zvabva kune iye akandituma vanoparidza seiko kana vasina kutumwa kwei vaparidza vanoparidza seiko kana vasina kutumwa imi vanzwi munogonzwa seiko kana mweya waMwari asina kukunzwisai Mwari obva adzoka achiti vachanzwa mashoko iwayaya vachatenda kune mashoko iwayaya kana vatenda vachava vanhu vaMwari saka zvapamuri hama jira iro kufunga kana kuwarira kuti mutende kweshoko rataparidza pano ndashoko iri aidzadziriri rangu rekumusoro-soro tiarirongedza shoko mukanwa mangu kuti anzwe kutaura kwake kuiswe mamuri ane nzero dzokunzwa kuti anzwe zvinoramuya pakei zvino 2 Timoteyo chapter 3 mukati toibata mukati pa16 rugwaro rwose rwakafuridzirwa naMwari runobatsira pakudzidzisa nepakurayira nepakururamisa nokuranga kuri mukururama kuti munhu waMwari akwane akagadzirirwa zvose zvakanaka namabasa ose akanaka zvose zvakaparidza mashoko iwayaya ndoarunzi akafuridzirwa naMwari anotibatsira pakutsiurana pakururamisa pakuranga chaipo
mashoko iwayo pakurayira sekukurayira ikona kutegwa pakutanga kusvika panguva ino pakururamisa kuti mururame pamberi paMwari nekukuranga muri kukururama zvichireva kuti kukurangai kunozokuikwa tozokuitai nekukurangai kunoitwa neshoko iri ndikokuti mudzoke mubhandi raMwari rakanaka mudzoke pakururama zvakanaka musafambidzira zvakabheya zvakasveyama kudai maseni asapesane kudaiso asi fambai chaizvo zvomwana vakasikwa zvakanaka vakamira vakarurama varisei mirai sevarume sungai zviuno zvedu izvi mumire sevarume mashoko aya akaropafadzwa mashoko aya akafuridzirwa ndazvokwadi bhuku robva rauya kune zvakadzarwa richiti ani nani anomhura kutaura kweshoko iri ndamona matambudziko ese akanyorwa mubhuku iri achava pamusoro pake nokusingaperi ane nzodzo kunzwa ngaanzozvo ramweya pakereke kunzwa nekubwinya namasimba ose ngazvive panzvimbo yenyu Jehovha kubva zvino nokusingaperi amen.